vurova itendrani kawani zvinonzi sisika asikana oramba uchitava na 45 munomunda nababa vake asikana haunzwe kusadai haunzwe kunyara here besides kuti kunyara vamwana vanotozviitira kuti akudauradza kuprove point yekuti chibereko chake chiri kushanda kana chichiri kushanda ndoti vurova chisekwa vanhu mastress yeye yauna mwana munozati vamwana vanotore mareasons yekusada vana vamwana vanotoda vana asi vari kuvashaya iwe uri busy kuitira vana kuita vana for the wrong reasons uchifunga anotire pagribet gribet achagara pasati akuda nevana nemarwadziro anoita reba takazonitozoona kuzvipatara vachibongomura mwana vachizvara mwana ipopai iwe unoita 45 ha kwokumbopuwa chibereko chako zororo takazoona kapruva point yekutanga paya kuti unozvara saka uchiri kuna mberi uchingoda kupura iwe mapiriti efamily planning nematondona anonyorwa matoyota amaoni Apostle Finene United Nations You know what guys, sometimes when I'm browsing on social media, like some groups, you can see that this person has got potential. Yeah, when you're reading like your stuff, she'll be writing bars, throwing bars, busy trolling somebody. But the funny thing, she's trolling somebody who's not even there. And there is a higher probability that the person he or she's trolling won't even read your shit. You know? And they are throwing bars better than some of the rappers, some of the Zim dance artists. So why can't you make use of your talent, hit the studio and record? Not at a Marik. And there's a high probability that the person won't even read your shit. Make use of your talent. Sure, to get a munapo. How's very kutambisirei chipose asikana zvinorwadza seizvo zvokuti murume ane mari yakasviba kuti ndounoendeswa kwese kwese ugotengerwa motokari dzinodhura asi mburugwa makadai vakadzi imimi munorarama sei mburugwa makadai vazvinjere mazitumbu zvindufi zvezvidhafu ndozvo zvakaita ndoyo mune nyaya yekwachivhare iri kuitika ikaena tete nemurona imana tete munhu akada nyadzini tarisai kukura kwakaita hanzvadzi yenyu itarisai kudupu kwakaita mukadzi uyoyo chiimajinai hanzvadzi yenyu iri pamusoro pemukadzi uyoyo moda motomutukira kunyaya dzemari imi siye mukadzi yadya iri fara yakasikana ari kutakura zvikukuti usiku makavata mudzimba dzenyu muchishonako rikaipo kuti akakuesa nemaesdola ari kumashandira kutakura mhuka asi majokosi imitai zvomba kwenyu musiye proraita zvomba kwake nonsense ndautinzwa mukanwa asikana kana makapusa makapusa mega sei muchingoti pese panongobuda nyaya dzendinga dzemuzimbabwe zita rapokela rinongobuda he pokela akazonzwa akangwara pokela arikugana ari kutengesa panyu pake imi muri kudhimu mukugabazwa ari muchibageomu muzvibage wobuda wakabayiwa netsini mahara wobuda gotsi rakazara mashizha mahara hauna kana sendera wapiwo apo nekadoro hauna kutunda futi hauna kana sendera wapiwo yepokela akazoda akazokora akangwara ari kuzvitengesera miri wake imi muri kuri kugabazwa ni the name of love magabazwa nevari mangani uchingosiwa kusina kana sendi musiyeya zvidyireni fanaka akangwara ini kana ipokela zvaurikuita ndikutondidzidzisawo kana ndokugeza kwacho nditoonawo komana anondibhadhara ndanzwa ndogabazwa muchibage ipopai mahara ipopai pokela apa ndina kana kuchuta yebhusi dzakazotengerwa pokela ndena asingadiurara malife yepokela uchichema vori murange rovha wakapfeka pink bottom